Hakuna munhu atambopinda muofisi mangu ari ega ari munhu wechikadzi. Zvekuwana 2 minutes yekuti azonzi angati ndakabatwa zamu kana kuti vakanditi pane prayer ida kuitwa iri special bvarai do kunyepa. Panganzi panomuka mukadzi achiti akabatwa neni. Akarepwa naChiwenga. Kunyepa. Azvimbofa zvakaitika kana zuva rikabuda nekumadokero rikaenda kumabvazuvo. Azvimbofa zvakaitika izvo. Unenge watobayiwa jekiseni kabanga wakarara wotanga kurwara kuti uite zvimwe zvinhu zvinofungidzirwa nevanhu kuti isu tingaite. Ungatobayiwa jekiseni wakarara wotanga kupenga. Ora ndabuda mudhaini ndaloka madozi ndapinda mumachira ndapedza kuyabota nawo dzangu dzinotanga ndiri pamubhedha tosoguma ndatoita meta. Ora zvakatanga namhai akandirumira nemhiripiri. Why we see even charlatans and government and state actors coming together to hire accusations and accusers against Apostle Chiwenga. It is because of this gift we have. We have a very pure understanding of the gospel. And this is why when we comment and critique and advise the errors that the government is doing and what they can do to correct those errors, people listen to us because we speak with authority. We have polished understanding of what are the standards, not only of godliness, but also good leadership in the society. We have a credibility that they cannot challenge. And they had gone now into the politics of gaslighting, where they try to find people who claim to have something they can use to criticize my person after not being able to challenge us on what we preach. They want to now say Chiwenga was caught or found doing this or that. You understand? Yeah. Because if they attack my character, they are trying to cause people to doubt me. They are trying to find something bad to be said about me. They throw an accusation, they don't prove it. What do? They cause people to talk. And in the days of social media now, this is why we are very shy when it comes to engaging with the media. You may like them to interview you every now and again, but the very people who cause you to rise will also cause you to fall. We didn't want the mission of God to depend on such unreliable institutions as media houses. Our assignment is sacred. Our publicity depends on His grace. Amen. This is why when they say we want to interview Apostle Chiwenga, we say next time. We don't have time. We want to clarify things next time. Find someone else to clarify those issues with. The issues you are talking about, to us, they don't need clarity. They are inconsequential. You understand? Yeah, we know that. We know that. We know that they will pay people to say something that attacks my character so that they may take away my credibility. It's a political strategy. It has been done so many times, over and over and over again.
But there are things that people who know us know will never happen. Yes. You understand? Yes. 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 Azvimbofa zvakaitika. Amen. Pane zvimwe zvinhu zvisingambofa zvakaitika. Kana zvikanzi zvaitika dzinenge dziri nhema. Yes. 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 Azvimbofa zvakaitika. Unenge watobayiwa jekiseni kabanga wakarara. Wotanga kurwara kuti uite zvimwe zvinhu zvinofungidzirwa nevanhu kuti isu tingaite. Yes. Ungatobayiwa jekiseni wakarara. Wotanga kupenga. Yes. Kuti panyika panapa panganzi panomuka mukadzi achiti akabatwa neni. Akarepwa naChiwenga. Kunyepa. Azvimbofa zvakaitika kana zuva rikabuda nekumadokero rikaenda kumabvazuva. Azvimbofa zvakaitika izvo. Yes. Hakuna munhu atambopinda muofisi mangu ari ega ari munhu wechikadzi. Zvekuwana 2 minutes yekuti azonzi angati ndakabatwa zamu kana kuti vakanditi pane prayer inoda kuitwa iri special vharai door Kunyepa. Takachenjera kudhara, tine maofisi ane makamera. Ukatopinda unotozviona kuti zvise zvikuitika muno kana zvikanetsa vhidhiyo yacho inobuda. Takamboisirwa mabags maofisi vachiteerera maconversations edu kudhara kuma 2016. Yes. Tanga takutozviziva kuti hapana line rinorejiswa muzita mangu ravasingateereri. Tingapuse zvekungoti munhu pindai nekuvengwa kwatakaitwa. Azvigoni. Saka usambofa wakafunga kuti takapusa zvekusvika ipapo. That other time I gave an announcement and I said since the JRM started I've never asked a church member out. Because when I married my Chiwenga, JRM was not yet started. Yes. It started later. And people said, we want to embarrass him. I said something very clearly. And I don't know why people would think that I would make such a claim when I have a dirty cupboard. What would I do? What did I gain by making that claim? Huh? Ungangosimuka kuti asanamba nwadoro. Ubva wagara pasi. Uyosimuka achituronyepa. Gore rakapera tatiri kwamurehwa tese takapedza chitwendirita church 7 days nayo. Yes. What are you dreaming? What are you smoking? This work we are doing, my dear, it is our life. It means everything to us. Yes. You understand? Yes. Yes.